Hello guys, what's up, Mr. Mem Donna mesmo. Muritse guys. Yeah. So here we are guys, tawezobatsirawo vanhu vaya vari kuwana mari neFacebook. Vari kushayiwa kuti mari dzavo vanodzitora sei. Daddy proceed. Ukazvaudza inini vanozofunga kuti mafanira. So guys, a lot of people vari kubvunza kuti totifambisa sei tingoona mari dzedu dzirimo mufacebook but hatikwanisi kudzitora. Saka tiri kubatsirei guys ende tichaita mavideos akawanda tichikuratidzai process yacho. Vamwe havasi tokwanisa kurovhura kana even PayPal because munofanira kushandisa PayPal muri connecta to bank. So kana uri muSouth Africa, we advise you kuvhura FNB account. Ndiyo nyore nyore chero kaGoogle chero kupi ndiyo iri nyore kuconnecta nayo PayPal account yako. FNB huchi, FNB mukaka. Saka what you need to do, you need to open a PayPal account. Kana usikakwanisi open a PayPal account, we will create videos tichikuratidzai kuti unoopena sei. And also, wakamirira kuopena PayPal account, vhura FNB account, FNB bank. Kana unoda kukwanisa kuvhura FNB bank, batai mukomana anonzi Darlington panhamba dzamuri kuona pascreen okubatsirai kuvhura FNB accounts. Mukwanisa kuisa mari dzenyu imomo, kuconnecta FNB nePayPal. Zviri very very simple, hazvitombonetse. Mamwe mabanks anonetsa. And also zvakanakira FNB muSouth Africa ndezvekuti chii, ndezvekuti you don't need mapermits whatever zvamune muchinzi kudiwa nemamwe mabhengi aya. Only your valid passport. Only your valid passport. Saka batai mukoma Darlington panhamba dziri pascreen totoenda mberi. That's why muchiona tichigara tichibudisa makadhi edu ndeFNB. Kungokonekta FNB yako nePayPal account yako, mari yotopinda konapo. And FNB yakanakira kuti paunozopiwa mari yako neFacebook kana kuti neYouTube haimbotori madays akawanda zvekunzi hanzi 5 to 7 working days. No, musi wa21 uchitopiwa mari yako, musi wa23 makuseni unenge watova nebhegi rako kudhara. Ukapiwa mari yako neFacebook musi wa19, musi wa21 unenge watova nemari yako kudhara makuseni. Saka please vhurisai namukoma Darlington maFNB account. Namba dzavo totodzisa Namba dzavo dziri pascreen guys. wapedza chibage chako. Namba dzavo dziri pascreen. Ndogura kana tapedza kuita video. Chekumagaro. Namba dzavo dziri pascreen. Bekungabva nepakamunhu mana. Mukoma Darlington namba dzavo dziri pascreen. Please vabatei vakuvhurire maFNB account. Then vachikuvhurire maFNB account, isusu tei tichiuyawo nevidhio rekuti how to open a PayPal account. Kana wavhura PayPal tokudzidzisai kuti how to connect it neFacebook yako. Zvatoendwa mahara. Next time tapedza video chini pachibage changu. Chero vamwe vari kuda bank. Chero vamwe vari kudawo mabanks FNB huchi usaadzigwe mari nemwana anenge achiti tiise mari mubhengi mangu ndozokupa. Unoudziwa ndakambozviitwa rimwe gore ndareceiva amount imwe yandandareceivawo somehow ndikadonzwa nemumwe munhu wepedyo macharges 3000 yakarova pasi kumacharges handizvikangamwe. Saka zviregei munozvigwa mari. Aiwa ndikoniwa topedza chibage. Aiwa wakajaidzwa wakarima nemunda. Wakajaidzwa.